inawe kuti mumwe akabva pamba akaenda kwaakaenda. Time yaakadzoka baba akamugamuchira zvakanaka, but hazvina kufadzawo the elder brother anga ari pamba nekuda kwekuti une news dzaakanzwa, une zvaakanzwa vanhu vachitaura pamusoro pehama yake yanga yambobva pamba ikasuduruka. He lived a life yairwadza, yaibohwa, inosemesa, but baba ndokubva vamupa a special welcome. Bible rinototi vakamupfekedza a new garment. Baba vakamuwanira nyasha, vakauraya nemombe, a fat calf, vakauraya mombe, pakaitwa mabiko, vanhu vakafara. But chiri kufadza baba ichi hachisi kufadza the other brother, nekuda kwekuti une zvaanofunga pamusoro pehama yake kana kuti pemunin'ina wake. So the battle of the brothers is the lifestyle yatinayo mukurarama mukunamata, kuti tine vamwe vanoti vakatarisa vamwe vane zvavanofunga uye vane majudgments avanogona kuita pass on nekuti ivo vanenge vari right than vamwe vavo. But voda kutadzisa the opportunity of the door nekuti vamwe vagone kuponeswa kana kuti kubatsirika. Ukatarisa panguva yaNoah, Noah apedza kuvaka the ark, Bible rinototi iwo Mwari pachavo, he is the one who closed the door. Noah was instructed to construct, but apedza kuvaka Mwari ndo vakavhara mukova. Uye ukazvitarisa the measurements were given from heaven, which means the size of the door raigona kuita fit a giraffe, raigona kuita fit an elephant, nekungodawo kwekuti Mwari vane hanya nezvinhu izvi. But hakuna vanhu vakamira vakabatsirana naNoah to construct. So chinhu chinogona kubohwa mupfungwa dzevamwe, especially mupfungwa yacho yaNoah. Let's be real, tiende kubhuku yaJona, uchaona kuti Jona was not happy nekubatsirwa kwakaitwa vanhu naMwari muguta reNinevha. Why? Nekuda kwekuti chaimupa kuramba-ramba akatsanangura akati, ndinozviziva kuti muri Mwari ane mwoyo murefu, ane hanya naupenyu hwevanhu. Sandaizviziva kuti ndikauya kuno, you will save these people. Hama dzangu, chinonzi vhangeri, the gospel, nyasha dzaMwari dzinongonakidza bedza ari kudziitirwa. Dzimwe nguva sometimes dzinogona kubohwa kuititeta vanhu vari kudziitirwa kana iye achiona sekunge right deserve a punishment or something else. The door of the room yekuti munhu aponeswe is still open. Hazvinei kuti vamwe vanofunga sei, but nyaya ndeyekuti tinofanirwa kutsvaka uye nekuziva kufunga kwaMwari, kuti Mwari vanofunga sei pamusoro pemunhu kana achinge akundikana. Bible robva rati we all fall short of the glory of God. Tese takadonha kubva pakubwinya kwenyasha dzaMwari, asi Mwari nehanya nenyasha dzavo ndokubva vatipa Jesu kuti ani nani anotenda. So panoti ani nani panoqualifya anyone kana atenda. Tinotenda kuti Jesu ari kudzoka, but izvire kuti kudzoka rinoreva kuti munhu anenge akambouya. So we are under the phase yezvaakainga. Zvoreva kuti tikagona kutaura zvaakainga uye nekuzviziva, we can be saved. But uchaona kuti vanogona kubviswa nauye zvaakainga zvacho, pongosara paine warning yekuti ari kudzoka zvakare. So munhu haasi kuzotendeuka nekuti Jesu achadzoka. Munhu anofanirwa kutendeuka nokuti Jesu wakambouya, nokuti paakauya ndo paakauya kuzopa vanhu salvation, paakauya ndo paakaunza ruponeso. So nauye kuti ari kudzoka, dai matendeuka, muri kunonoka. Iyoyo inenge yava warning, haisisiri part of the gospel. What is the gospel? The gospel is the good news of Christ to save humankind. Vangeli nauya kanaka. So nauya kanaka kumbava ndeyekuti kudi, this is the time and the door is still open. Nauya kanaka kuchifana ndeyekuti kudi, this is the time and the room is still open. Nauya kanaka kutsotsi ndeyekuti kudi, this is the time and the room is still open. Unogona kusadiwa kana kusagamuchirwa neimwe church, but I stand here to preach the gospel. Iye wacho anokuda ndiye aita kuti nditaure nevamasikati anhasi. Anokuda Mwari despite kuti vanhu havakude, havakufarire, vane zvavanoona nekunongedzera,
Jauleita zinonyangaza. But haugone kuzvikunda na good thinking. Sin is a spiritual driven thing. Inokundwa bezi when you surrender unto him, author and finisher of our faith, and that is Jesus. So human mindset, human judgment, matongole yanu nimaonera wanaita zino. Andi o maonera anaitwa na mwari, panaona wanu uyene zino. So the elder brother wa prodigal son, he was not happy kuti mumwaka zoka. Why? Any report ya ainayo concerning the lifestyle yakarara mamwe wake inopoa inonyangaza. But poa ne kunyanya murwadza is the reception yari kupiwa na baba. Asi kufara kuti mumwadzoka. Ari kuda kuti baba afunge sahi. Kutaiwa baba munu yani zvakaita mbekwa muzvizive. Baba present I record to the father. Baba ndokuvatara mazwi ari kingdom minded. Anoti kuti he was dead and now he is alive. Anga akafa. Asiko shino akurarama, which means every report you are present to the father or present a report of a dead man. Right. Kureva kuti that report is valid. Why can a babalati uyanga akafa, but Adzoka was lost and now he is found. Kureva kuti musize ni anga ari lost. Every report ya uchaunza is valid against you. Let's take advantage and respect this opportunity. The door is still open and God is so happy to welcome you. Shinogona kusafaza shamwali kana hama kana zimwe church kana wamwe wanu. Bachandizo nziwa ndeche kuti iye pa akaenda pa Calvary ainclude inini newe aitozewa zvatinoita nezvatichaita. So this is the time and the opportunity. You're going to take advantage of the time. I need to read the line. You don't need to read Shakanaka concerning this text. Hapa runoti baba wakamona achiri kure. Rewa kuti achiri kure ikoko. Asiri kuziva kuti baba wanu ndida wari kundiona. That was the good news. The father is already seeing the boy coming. Rewa kuti God is seeing you on your way to him. But he chawani tikira. Chandandu yerenge pano, Luke 15. When the father saw him from a distance, baba wakamona achiri kure, wakamanya. Kumanya kwa baba, that's a picture. Yakuti pane chino chawasiri kufarira kuti chitange chasangana nemukoma nawo. Chipi, the other brother. Luke 15 verse 20. And he arose and came to his father. But while he was still a long way off, his father saw him, felt compassion, and ran, and embraced him, and kissed him. Padani tsana kuna ndime kuti baba wakamanya, vachimhanyira mukoma nawo. Sei baba vari kumhanya? He knows kuti ndikanonoka kuona naye kusangana naye, there is somebody ane evil report, anogona kumudzivisa, anogona kumuudza. The other mind isiyo pfungwa ya baba akatadza kupinda mumba. There was no need for the father to run if the boy was in the right path. Akananga pamba. Vachakaita kuti baba vanzi kuti ndofanirwa kumhanya. Baba vaitoziva pfungwa yemumwe akasara pamba kuti so judgmental, ane utongi huri maari, haagone kugamuchira munhu nokuti asiri akabereka munhu. Uyu mumwe mukoma hake, but mwana uyu haasi mwana wake. So relationship iripo ya baba nemwana is because of the blood. That's why mukomana paakadzoka akataura mazwi ari negative. Anoti kuna baba, musanditore semwana ndakakutadzirai, but munditore semuranda. Hazvigone kuti munhu ave muranda. Why? Nokuti chakaita kuti ave mwana yanga isiri good character, but inyaya kuti anga akaberekwa nababa ivavo. So sonship is because of the blood. So character
will not change the sonship issue. So the devil always whisper munzera zhinji kuti ausisiri mwana wa Mwari, mwala vachakula avakugamuchire. Zvokuti paunouya uchinamata, unouya une munamato ne mindset ya servant, yet you are still a son, but you are sin conscious to the extent yekuti unotoita kuti baba vasakubata zvakanaka iwewe nyangwe iwe vachida kukubata zvakanaka. Anoti kuti baba usanditore semwana, kwake kusada kuva mwana here, anoda kuva mwana, anoziva value yekukosha yekuva mwana womudharaunda. But he said, he was now sin conscious. Chivi maari changa chakumparidzira kuti you are not a good person. The Father will not handle you better. All right. So ukasaparidzirwa vhangeri raKristu wakaipa anoparidzawo rake, ukasanzwa kutaura kwaMwari, unonzwa kutaura kwemamiriro ezvinhu, unonzwa kutaura kwepfungwa dzevanhu, unonzwa kutaura kwechivi chiri kurarama munyama yako. Fani paunozvidisqualifya nethinking yako kana nemanziro wakaita vamwe vachitaura kana nemafungiro anoita vamwe. Yet chinokuqualifyisa beti when you read the word. Baba rangu robva rati faith comes by hearing and hearing by the word of God, which means you need to hear more the word so that you can know your right identity. Sin haikuite a servant. Sin inokuita kuti uwe nemafungiro ari negative. Iwo baba vachikutreata as a son because hauchagona kuita see through the blood, wakuita see through the character. Truly this guy akaita zvakaipa, his character was not okay, but in chinge paari he remains a son. Why? Because the sonship is because of the blood. So information iyoyo izvo zvazvitora kupi zvokuti baba usanditore semwana. He was now sin conscious, ane mafungiro akaputirwa neupenyu hwaararama nezvaaita. The devil hates it. That's why uchiona kuti paanouya netemptation kuna Jesu anotaura achiti kana uri mwana waMwari. Why that statement? Anoziva kuti when I destroy your understanding, your relationship, then your prayer life and everything will be ruined. I will repeat. And chinoita kuti paanouya kuna Jesu oti kana uri mwana waMwari, if you are the son of God, say achitanga nestatement iyoyo ari kuda kucheka kuti do you still know your identity? After 40 days of fasting and praying, are you hungry? Do you still believe that you are a child of God? Saka uchiona kuti zvinhu zvikaoma, pfungwa iyoyo inotomborina mauri kuti Mwari handide, handifunga kuti Mwari achiri kundifarira, handifunga kuti anonzwa munamato wangu ona kuti anondida. Why? Challenges they also preach. But my challenges anoparidza a message yekuti udaute sonship. Why? Because when you have identity crisis, your prayer life changes. Haunamate, hauzvitreate semwana waMwari, haunamate semwana waMwari, unenge wakunamata as a beggar, as a servant, ari kutsvaga kudiwa naMwari. Yet the truth is God loves you. I'll give you this understanding. Icho chakaita kuti mukomana ari kure afunge kudzokera kumba, kureva kuti mukati make vakadyarwa this understanding yekuti hachikuna chinodarika kumba kwedu. Saka uchiona kana wakaipa kakunyepera kuti Mwari hakude, chinokukipa uchiramba uchitsvaga kunamata nekudzoka kuchechi kuziva kuti hakuna plan B, Mwari ndiye Mwari and hakuna mumwe anganamatwa and ndiye ega anogona kusolva nyaya dzangu. Amen. One day ndakazwa munhu achitaura zvakati handidi kunyengedza Mwari, ndichauya kuchechi kana ndaa right, handidi zvokuvhara Mwari, ndikuita zirizvo kuti ndiende kuchechi hazviite. That kind of thinking iri corrupted nesin. Chinoita kuti uwe iwe uri munyangadzi kutenda kuti iye ane power to change you. Chinoita kuti usauye iwe wanyangadza, the devil wants to keep you there. Because he knows kuti haugone kuzvinatsa. Saka the more unobelieve kuti pandichaita right ndichaenda, he knows kuti hakuna kwauchaenda nokuti hapana paunozviita right. Chinoita munhu right ndiJesu. Good thinking haigone kukunda sinful nature iri mauri.
wesa nita chakaipa achide sechi chiitika chine simbare mweya unopusha kuturarame upenyu. All right. Sagana nimba vaizo zvuti Yesu church alifari iyato pina mfano kuzoba sagana nechife kuti Yesu ure anokuti ndokusungisa kundituka kundishauta yetu ndo zvaatoya kuzoita why mahari amune kama kakosha kaka mind kanomuudza kuti this thing is not good boko kana chakaipa ko kuchiregera chakaipa ugone kuchiregera chakaipa unoregereswa nesimba raMwari kana wasarenda kwariri. Amen. That's why a lot of people kuchecha wasikuya kunamata nekuya kwekuti kuna akanyepera kuti usanyepere Mwari kugara kana wa right wozoenda kuchecha kuya vanhu vari right kunouya vanhu vanotenda simba raMwari rinovaita right. Cheche yakafana nechipatara auende kuchipatara nokuti uri right unoenda nokuti uri kurwara chinokuchipa kuenda chi kutenda kuti ikoko ndinobatsirika. So ukaziva kuti Mwari ndiye mubatsiri ndiye anokushandura nekukuchinja, there is no need to stay there uchiti kana nda right ndichaenda handidi kunyengedza Mwari. Vanhu vese vari kumachechi vari kunyengedza Mwari, wese ari kuita chakaipa akuramba achienda kuchechi, she or he is doing good. Why? Kure kuti mahari anotoziva kuti ndega handikwanise asi angaite kuti ndikwanise ndiye Mwari wacho, saka hapana pane kuzoregera kuenda kwaari. So that when nemhari dzandi kuti the special welcome for you, come to him no matter chichi kuitika. Why? Because hakuna good thinking in a human effort inoita kuti uwe right. We all fall short of the glory of God, but the solution ndiani? Ndiye Kristu andiri kushumira. So babanzi wakamona mukomana achiuya wakamhanya kwaari vakamumbundira vakamuchoda vakauya naye mumba vakampa hembe nyowani vakampa bhutsu vakamupfekedza ringi vakauraya mombe. Hazvina kuitira zvakanaka mwoyo wacho anga ari pamba. Wai kune mafungiro evana pogoita mafungiro ababa. Sa problem yako ndeyekuti unorarama mumafungiro evana. Vana ndanani? Imwe chechi, mwe mufundisi, mwe munhu. Zvaanofunga zvaanojaja ndo zvawakaona kuti zviri right. Yetu ukaziva pfungwa yaMwari dati nyasha dzinonakidza ari kudziitirwa dzinopohwa vanhu vari kuona munhu achizviitirwa kana vane judgement nezvavanofunga against such a person. Baba ndo zvakavapa kumhanya. Vanomhanyirei? Vanozandikanonoka kusangana naye akaonekwa nemukoma wake ari pano. Mukoma wake ane bad report yeufewa hwaakaita nemadyiro akaita mari nyika iri kure. Saka akaonana namukoma anogona kupiwa vhangeri risiriro nyangwe mukoma ari wepamba. Ndo dhenje vanhu vari muchechi vane vhangeri risiriro, vhangeri revakoma vepamba risingazive the mind of the Father. Unoziva kuti munhu ari musin today he can still be saved akaparidzirwa. Yeah. Zvokuti iwo kana wese judgment kuti haite kudenga uyo ane zvivi akazodai munhu mupenyu ane mukana. Vanotaura Shona vanoti seka urema wafa, which means a dead person ndiye ane mukana wekuita izvozvo, but kana ari mupenyu ane opportunity to be saved. Imagine Paul aimbova so akararama life yainyangadza denga, but at the end he became an apostle. But as long munhu ari alive haasekwe haachinyirwe hajajwe kunzi kudenga haende, because anogona kutoenda nenyasha. Imagine mbavha iri pacross pa last minute pa point of death yakanzi naJesu zvirokwazvo ndinoti kwauri ndichange ndiinewe muparadiso. Kureva kuti kumashure kweso hakuna here machechi avamboparidzira tsotsi, hakuna vanhu vakataura here zviri negative against tsotsi, variko. But chii chakaitika pa last point nokuti anga asati afa, but at the point of death you are saved. Warira vhangeri ramukoma. Vakoma vane zvavanofunga kana vari pamba. Mwari vakatirega ndimhanye, baba vakamhanya. Zvanzi the father saw the boy coming and he began to run. Why running? He is afraid of the brother. He knows that the brother does not think like me. Danger iripo pakurarama mukunamata ndevanhu vari kuchechi, vanhu vane zvigaro, vanhu vane mapositions nevanhu vane matitles, but vasiri kuziva the mind of the Father concerning your life. Yeah. Ai Mwari vakamhanyawo muupenyu hwako.
wagone kuwaijeka dzimwe nyaya dzida kupresentwa pamberi pelife pako. Kuna information yekuti ikasapresentwa kwauri at first ichatanga kuweyo ichakura ndoyo uchararama nayo iri maringe kufunga kwevanhu. Mwari uri hanya une nyasha naupenyu hwemunhu wese. Munhu wese ane mukana wekuponeswa. Ndati second coming simply means akatombouya. Saka yekuti Jesu achadzoka ndechokwadi, but munhu anonzi achadzoka munhu akambouya. Saka tiri mufezi yekutaura zvaakamboinga pekutanga. Judgement zvinosanganikwa nazvo after munhu apiwa vhangeri rezvakambofambirwa at first. Pekutanga akaingei kuti ani nani anotenda Mwari aregere kufa ave neupenyu usingaperi. No first coming. Second coming ya judgment. I judgment iri kuenda papi pane munhu akaramba chakaitirwa first coming. So Satani unokunyepera, unokuzerezera manje kuti ausanyengedze Mwari. Nezvauri kuita izvi uda kuenda kuchechi mbomira svika wapo. Ndakanzwa munhu achitaura kuti handidi kunyengedza Mwari. Gamba hudi kunyengedza Mwari but uri kuzvinyengedza. As long uri musini uchiti ndikazvaita right ndopa ndichaenda kuchechi, uri kuzvinyengedza. Hakuna munhu anozviita right. Ukaona kunge waita right unenge usina, unenge wambomira zvawaita nekuda kwezvimwe zvikonzero. Chikonzero beti chinoita kuti uregere zvakaipa ndiJesu, but pamwe pacho unombomira kuzviita nekuda kwekuti dzimwe nguva zvekuitisa hapana. Let's be real. Kukecha kunoda mari, kudhakwa kunoda mari, kuva nehasha uchiita fight kunoda power. So izvozvo kana zvisipo unofunidza kuti hauite. Gamba uri munhu asina zvekuitisa, ukapiwa exposure ukasvika pane mukana wazvo uchaona kuti you are worse. Saka ukazvinyengedza wega kuti izvi handiite ndiri munhu aripo, usina exposure kwezvikwanisiro zvacho, uchaona kuti panoitika zvikwanisiro you can do the same sezvaita vamwe. Saka chii chingaitwa nemunhu kuti aponeswe? Kudzoka kuna baba kwete kuna mukoma. Luke 15:17. The father saw him coming and he began to run. Baba vanomhanyirei? Vadii kuti anosvika hake kwaabva kure ka kune imwe nyika adzoka pamba. Baba vadii kuti bheta mukomana uya regai asvike pamba. Vakaziva kuti pamba pacho ndopari more dangerous when he is close to the house. Why? Nokuti pane mukoma wacho ari kumunda ane ripoti yemutana kuti akanodya mari nemahure nyika iri kure. Saka akambosangana na mukoma asina kubvira asangana na mudhara anogona kurohwa nevhangeri ramukoma. Mukoma akatomunyepera kuti baba hasi happy newe, nyaya yako kuna yakasvika. Tine vanhu vakapiwa an evil report nemabrothers. What are mabrothers? Ndaanani? Some of the preachers who still close the door for others to be saved. Baba munhu ari kutadza ane mukana wekuponeswa as long achinzwa vhangeri nekurigamuchira. Munhu kana ari mupenyu haajajwe, because hauzive a minute after that or an hour after that kuti anoitei, anosangana nani. Mbavha iri pamuchinjikwa yakanzi ndiri kuenda newe paradiso. At the point of death the thief was saved, but kwese kwaitwa makurusedi airamba, kwese kwaiparidzwa airamba, but at the point of death he was saved. Akazviziva ndiani kuti shasha iri kuenda kuparadiso? Only the few. The rest yecommunity yese yaiti matsotsi ayafa ari kuenda kugehena. Why? Havana kuziva kuti kana munhu asati afa ari papoint of death akatoita sarudzo yacho, grace is sufficient. Beware of the brother who knows your story but who does not know the mind of the father. Because we aiziva story yemufano akati baba yamaita haisi right, mamuraira mombe mukamitira zvakawanda, iye akabva pano nepfuma akanodya nezvipfero ari kunyika iri kure. Why are you treating him so good? Aida kuti baba vafunge saiye. Why? Because aibhowekana nezviri kuitirwa munhu nababa. Nyasha dzinobhohwa vari kuona, dzinonakidza ari kudziitirwa. Saka uchiona as a preacher unofanira kuti Mwari akubatsire to preach grace. Why? Because dzichiri valid even kumunhu wawakamaka. Akakubira akatendeuka nhasi munonodhumana kudenga netsotsi rako. Akakuvhara akatendeuka nhasi muri kunosangana ikoko.
ndokungopohwa chete kunoita. Saka Jona akaita nharo. Ninivha yaponeswa. Jona akati Mwari ndiurayei, ndaizviziva kuti mune mwoyo murefu uda kubatsira vanhu ava. So kutsika kwaJona ku-understand the grace concerning the seat of Nineveh. Saka zvinotoda kuti Mwari atibatsire sevashumiri tigone kuparidza nyasha kuvanhu vari kutikanya, kuvanhu vari kutiita rafu. Why? Because they can still be saved. Amen. Inonzi gospel i-first coming. Second coming yake chi i-warning. Kuti ari kudzoka tendeukai ya-warning. Kudzoka ivhangeri munhu akambouya. Saka paakauya akainga isusu kuti tiqualify. So first coming, no gospel. Second coming, that's a warning. So the gospel is still valid today. Take advantage of the time and the opportunity to be saved. But it's to save the mindset. Mukomana aka judge ega akamuchijudge ega. Janzi baba msanditore semwana. God bless you, my brother. God bless you. It's all right. God bless you. Baba msanditore semwana. Baba ndo zvavataura ndo zvaafunga nekuda kwechi, nekuda kweupenyu hwararama ari nyika iri kure. Personal judgment i-error. Hazviiti hama dzangu kuti waenda parotondero pakota wapedza kutaurwa mhosva dzako wosimudza ruoko menjafiti oti chi oti ashuwa ndakakanya ndipei 50 days. Hautonge nyaya yako, unotongwa nyaya yako. Why? Because pakuzvitonga unogona kuwedzera makore asiri paconstitution nekuda kwekuti wangobhuikana nezvawaita. Saka chiona kune nyaya yekuti munhu anofanirwa kuti sorry, but otadza kuti sorry ozviuraya. Kune matongero ekuti unogona kupfuririra kana kuderedza. So the right standard yezvinhu zvese is the word of God. Kuti Mwari vanoti kudii? Kwede kuti tsano wacho andakanya kana chechi yacho haisi kundigamuchira, haisi kufara. I'll give an example. Munhu aida kupinda muchechi kuchitwa all night manero. Saka aishuta 40 kana ubva akanda mudzanga pasi kwakutsika. Akuda kupinda mandimba kumazuva kuchechi kune monya. Hakuna ngirozi chete, kune magiant. Vakambata zvamuda kuvhiringa chechi mamuchitoshuta 40 panzava. Vari in the midst kunetsana kudaro. Mukati ndokubva mashedzero wa prayer. The Lord's prayer. Ndokubva pabatwa a line inoti mutiregererewo zvatinokutadzirai. Nevari mukati. Ari panze ari kunzi watadza upinde. Vari mukati vatopinda vatadza kudhara vari kutokumbira regerero mukati. So ari paDown akazokwenya monya kuti uri kutosvikarwa mukati ero. Vamwe vedu vari kutoregererwa mukati. Why? Because uri kuti ndatadza handipinde. Gamba vari mukati vari kuti tiregerere zvatinokutadzirai. Havanotokanya vari mukati. Saka kune vanogona kudzivisa vamwe vari kukanya kuti vasaregererwa futi. So kune personal judgment. Uye nekutsvaga mafungiro evanhu kuti vanoti kudii. Mukomana aigara pamba nababa, which means akataura newe unogona kufunza kuti ndopfungwa yababa because anoswera nababa. Gamba hazvisirizvo. Blind Bartimaeus paakanzi nevanhu nyarara, chakaita kuti aregere kunyarara, ane chaakasenza kuti vanhu vari kufamba naJesu but havana kutumwa. So pane time yekuti munhu anotaura zvaanofunga kwete zvaatumwa, but unogona kungowirirana nazvo nokuti ari pedyo newacho waunotenda. Jesu haana kutanga atuma vanhu kuna Blind Bartimaeus. Vanhu vakatumwa pa number 2. Nokuti pakutanga vakaenda vakati nyarara and he cried out more. Jesu ndokubva azovatuma. Vaenda vakati cheer up, he is calling you. Sei per second Jesu agona kuvatuma Bartimaeus akaziva kuti vatumwa. Pavakatumwa havana kutanga nevhangeri rekuti nyarara. Vakatanga rekuti fara, cheer up, he is calling you. Cheer up, that's a picture of good news to the blind man. Ukaziva chinonzi good news, unogona kunzvera kuti iri vhangeri ramukoma risina mudhara. Baba vakamhanya. Why? Nokuti baba vakasamhanya. Kune vakoma vane imwe message. Ndeve baba vanoswera nababa, but vane mafungiro avo kwete ababa. So kune judgment inobva kuvanhu isingabve kuna Mwari. But nokuti hauzive pfungwa yaMwari unowira nezvataura vanhu. Bhabha rangu rinoti your mind must be renewed by the word.
Pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe neivhangeri. Kuya kuti tikashaiwa ivhangeri yaKristu mupfungwa dzedu, pane imwe pfungwa inogona kutirwisa tikatadza kuponeswa munguva yekuponeswa. I'll give you an example. Kumushaoko vanhu vanodzinga shiri mumunda dzisadye nedzimwe mhuka vanogadzira chimunhu chewaya chinopfeka hovhorosi. Ndomuka you know the picture. Chakatodai kana chakamira chakadai. Ari kudzinga mhuka mumunda munhu asara kumba kwete chiri mumunda. But sai achitrasta maresults kuti chinhu chisingafambe anoziva pfungwa yemhuka kuti mhuka haifunge semunhu. So bato iyi haisi yekuti tiri kudzingwa. Bato ndeyekuti munofunga kusvika pato kuti muzvidzinge mega. Because pakaita zvinofunga nekuziva kuti chinhu chatifambe tinotosvika dzikadya mumunda imomo dzikapedza. Dzikatomhara pamusoro pechinhu chiri mumunda dzikatodya chibage chiri pamusoro ipapa. But nokuti hadzifunge zvekudaro. So panogona kuita mumwe munhu anoenda kune shiri dziri musaidhi memunda idzi dziri kutadza kupinda oti ndatumwa kuzokubatsirai ndipei ma20 munodya manje manje hapana zvachinoita. Pane zvachanodeclare mukatimo. Shiri dzobvisa ma20 munhu opinda mumunda oti right now stop, pindai. Shiri dzodya dzoti shasha vane power taitirwa deliverance akomana. Achina kana kuti achafamba nokuti muchinda ataura. Gamba ivhina asina kutaura achifambe. The level of thinking yenyu ndoyaita kuti murohwe masystems ese, especially homwe. Tine zvinhu vanhu zvavari kuti vari kubatsirwa. Gamba vakabatsirwa kare naKristu inyaya yekuti havazvizive. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Unaona kuti vaparadzirwa kuchechi kwacho namukoma. Mukoma anogara pamba haaende kwaunoita zvinonyangata. But kana wakudzoka muzara akakuona anomhanya. Why? Kuda kuti baba anoziva the mind of the elder brother akasara pamba kuti akangonditangira kusangana nemufana uyu mumba hamupindiki. Uchazviona kuti tine vanhu vasiri kunamata nhasi nekuda kwekuti kune mumwe munhu akaparidza mamwe maparidziro. Tine vanhu vasiri kunamata izvezvi vakungopinda chechi nokuti kunamata nekupinda chechi zvakati siyanei. Nekuda kwekuti kune maparidzirwo avakaitwa. Inzwa, ukaudzwa kuipa kweimwe chechi nekuipa kweimwe mufundisi wobva wati ishuwa ikoko handichaenda ndaakupinda kuno, hauna kutendeuka wajoina organization inokufadza. Kunonzi kutendeuka ndiJesu anopinda mauri anokupa simba rekusiya zvakaipa. Kurati kuzojoina chechi second phase, kujoiniwa naiye kuti uye chechi yake is the first phase. Nokuti shoko rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Yeah. So tine vanhu vekuti akaudzwa kuti prophet ndingakaipa pastor ndinga even akatoipa iro rarisi vhangeri zviziviso. Nemuchingoziviswawo zvenyu ningitsotsi ningasirai munenge maenda kunoudzwa zviziviso. But chinonzi gospel basa rakabatwa paCalvary rinokuponesa. Hauponeswe nekuti ninganza anoba waseka zvikapera. Your life needs to change. Anochinja upenyu hwako ndiani? NdiJesu. Akamboenda kubhora mumwe musi wanga wakauya timu yekuDRC yaitamba neCaps. Iyi tipi Mazembe yaitamba neCaps. Masapota anga akazara stadium yese. Ndikanetseka kuti Caps ane masapota amuzaza stadium yese sei. Ndikazodiscover kuti ayo mamwe acho ndeDynamos mamwe ndeHighlanders inyaya yekuti vabatana pacommon enemy yekunze. Saka zvino kuti vanhu ava ndeveCaps zvinoreva kuti mangowirirana pacommon enemy. Saka pane nguva yekuti pakatukwa umwe mufundisi unofara kwete nekuti zvinokuponesa zvinokubatsira, but inyaya yekuti wawana munhu anokutukira munhu wako wakamapa. Uchazviona dheri achamira kutuka munhu iyeyo unyazonoti sasha iparidze. Pane pandaifara pesa wozi paitukwa mwazha paitukwa babagutsi paitukwa makandiwa saka ndechifara. But pakazoparidzwa Jesu mufaro wako unodzikira. So why? Because hauna kutendeuka wakajoina kucelebrate common enemy. Munhu haite supporter weCaps nokuti angoenda Caps chitamba netipi Mazembe oti kepekepe bhora. Ana tipi Mazembe yaenda yakutamba muligi remuno tokuona wakapfeka green.
So pani nguwa yekuti muri celebrate a common enemy and you think you are on one side. So generation yenu makore atawa na wakawanda wapinda church kuna matawa sati. Why bochinoita kuti munhu ana mate kuparidzirwa Kristu wotenda mari woponeswa wa mwana wa Mwari. Amen. Zvekuti ningakaipa ningakazodai ilevhodi inyaya dzamukoma. Prodigal son inyaya mabrothers too. Pana akaenda akanodya mari nemahuri akadzoka. Pana asina kubvira aita izvozvo. Aityirwa nababa kuti akaona nemumwe wake mumba mupindiki. That's why Bible rati baba pavakamuona achiuya vakamhanya. Vaimhanyirei vazvati katononoka akasangana nablaza kaipa mumba mupindike. Kune vanhu vari right but vasingazive pfungwa yaMwari. Beware of good people who are not godly. The brothers battle yao pamba inogadziriswa nepesi yababa. Baba vakasamhanya vakomana vakasangana pana chakanaka. Tiri kurarama mazuva ehondo dzevakoma. Yakati haina mata isi serious ava vazive Mwari. Isitaka kurira kuzayoja so. So mukurerwa kwedu nevabereki vedu unenge uchiudzwa so. Kuti mwana wangu chechi yedu ndo chechi ndoina Mwari. Vamweresa speciality iyi havana matenda hakuna Mwari. Handina bvira ndazvinzwa muBhaibheri. Ndakazvinzwa kuvabereki. Whether vari under the influence of the Holy Spirit kana kuti common thinking yavo handina kuziva semwana. Ndakura ndopandakazonoti mune vhesi inonzi muSamaria akanaka. Yet the Samaritans were treated as dogs. NemaJews. Samaritans were treated as dogs. NemaJews. Saka kwaitwa nemuturo wokuti muSamaria nemaJudha atyidzane. But Jesus knows that there is a good Samaritan, which means munhu anogona kuita good kuna Mwari but asingapinde chechi yenyu. Bvunza Elijah. Elijah akambobatwa nemweya wepride akati Mwari ndini ndega muprofita wenyu ndasara. Haana kubvira abvunza Mwari kuti tiri vangani. Akangoona kuti paMount Carmel ndiri ndega ndiri kumira. So I'm the only one left. Mwari wakati aiwa Obedhaya ari kufidha vamwe. 100 of them vari mumapako. Vari kupiwa mvura nechingwa naObedhaya. They were the prophets as well. But vasiri kufamba naElijah. But pfungwa Elijah ndeyekuti kana munhu asiri kufamba neni, is not a prophet. Now we kunamata Mwari, now we kingdom. The kingdom is more than a church. Umambo wa Mwari unodarika denomination. Tinaona nepfungwa kuti kana munhu asingapindi chechi yedu asi serious. Haana mati kana kudenga kwacho aende. That's a lie. Mwari unoita vanhu vake. Mwari unoita vanhu vake vamusiri kuziva ende musiri kuzivana. That's why the Lord is prayer. Tichinzi tinoti baba vedu vari kudenga. Our Father. Panoti our panoreva kuti vedu nani nevamwe. Vekupi ameno. Our Father, not my Father, which means he's a God of a bigger family. So kana uni church mindset, uni corrupted not denomination, unogona usaona wamwe sevasingana mate Mwari. Nokuti wakatorerwa wakatoudzwa kuti dzimwe church hatisi serious, yedu chete ndio inonamata. To tell you the truth, Mwari apinde church, machurch ndio anoita zvaMwari, Mwari aite zvechurch. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Kureva kuti Mwari unogona kuita munhu kuchechi yawakamaka stereki zvokuva anenge ane vanhu vake iko. Dai zvaibvunzika kuti Mwari chechi yaufa hazvibvunzike. Yekunamata Mwari yakavigwa kusvika palevel iyoyo yekuti chinhu chiri so personal. Jesu ari pamuchinjikwa vamuroverera. Kune murume akanotora bhodhi rake muJoseph wekuArimatea. He was a follower of Jesus. Even Nicodemus, he was not among the 12, but he was a follower of Jesus behind the scenes. And trust in the board of Jesus was among the 12. There are times they could not carry Sanekunongezera, Nekutarisa Palis, but I request the Acts chapter 8. Ethiopian eunuch Mranda Wakandas, Akatabuda church in Jerusalem. Achizogera Ethiopia kumba. Mwari vakamutumira Philip akaparidzirwa mudesert akababatizwa. That's another man
who was not baptized in church, but outside church, but led by the Spirit of God. Amen. Muranda wakanda asipa list yana wakabatizwa mchechi maipindanga asipo. Why? Because akababatizwa na Philip mu desert. Philip atumana moya mchenda akababatiza Mungu. Kuchecha aninga Philip list kuti madala hazi serious na nasa asata babatizwa. Why? Tine wanu wano flow of church systems was not the understanding of the Spirit of God. Bible wrote some are teachers, some are prophets, some are pastors, some are evangelists. It's a fivefold ministry. The name of gifts are different. I always relate to this. We can look at this example. Ukura kwa kaita mwarine umambo wake wakafanana nenzo makuru yakaita to an extent ya kuti nzo weekend kwa panema kofa kamira matatu onzi bata inzo ndo ya uya mumwe mumwe anobata maringe engo yaari ari kumberi unogona kubata nyanga wote trunk ari pakati apa anogona kubata dumbu ari kumashure anobata zigumbombe vakanzi chidrowa inzo kana kuti explainer zvakaita nzo munhu anotaura chikamu chaabata. Why? Because haana kubata zvese and anenge achitopikisa mumwe abata the trunk nokuti yabata gumbo. So not the battle irimo when you lack understanding on the things of God. The kingdom of God is so big to an extent yekuti Mwari unoita zvinhu nevanhu vake nenzira dzakasiyana. Kana ari Hosea akadzi naMwari enda unotora chifeve chinonzi goma urore. Mwari vakaita drama raita kuti Israeri paichatsura Hosea kuti Mwari havadi kuti urore zvifeve ndoba achatendoka kwarobva ati kuti imi makava marorwa naMwari muri mukadzi waMwari Israeri but sei maakunamata zvifananidzo naBhaari maakutoitawo spiritual adultery. Mwari vakachuza kuita drama than preaching. Vanenguva yekuti Mwari hakuencourage kuenda kuchechi kana une imwe challenge vanoti kudi Simbe ngaiende kumujuru kwete conference. Simbe ngaiende kumujuru igone kudzidza zviri kuitwa nemujuru pachuru kwete kuchechi. Pamwe pacho Mwari vakarayira Jeremiah kuti enda unoona zviri kuitwa nemuumbi wehari kwete kuti enda unoona vamwe pastor, enda unoona imwe chechi, enda unonzwa imwe service, enda unoona zviri kuitwa nemuumbi wehari. Kureva kuti Mwari unogona kudzidzisa vanhu in different dimensions. Saka ndopano zvozomuti uyu hapari Kristu anonyadza anenge achitaura kune anongoumba hari kuti vamwe profeti vadzidze. Inenge tori conference. Even Jesu wacho paaiparidza kashoma paaitaura zvekudenga aitaura zvepano zvaagriculture ari kuti kwaiva nemukushi wembeu akakusha mbeu dzake dzimwe dzikawira padombo dzimwe paruvari muri muservice baba iri conference pachirohwa agriculture. Can you imagine Jesus Christ of Nazareth, the one akabva kudenga wokuti hana chekudenga chaari kutaura zvembeu mumunda zvokuti dai pane vamwe vafundisi vagonoti atsana vana kudanwa shoko haripo zvachose ngaro zvokumunda paconference hombe yakadai so. He was teaching in parables. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning. So God can call somebody and a teaching in a dimension. When you lack understanding the corporate of Mwari, no, not only get around to another. And when you are tauri mcheche ngaule muchinjikwa hama dzangu chinonzi kuparidza Kristu rekanyaso chipatsanura zvakanaka. Mukadzi aibuda ropa akauya akabata hanzu yaJesu, hem of the garment, akaporeswa. Chinoporesa is the person Jesus, but mukadzi uyu haana kubata the person, akabata hembe akapora. Saka chiri kuporesa mukadzi uchi ndiJesu, but through the cloth. But the cloth haina healing power. And the healing power ndi Jesu. But mukadzi atadza kubata Jesus the person, akabata the cloth, yet ndokubva nema results. Which means chinonzi Jesu mukuoperata kwake zvinhu zvese zviri pari. Kutaura upenyu hwakanaka, kutaura futi pfungwa yaMwari, kutaura rugare,
kutaura futi iye, he is the Prince of Peace. Kana kutaura peace kuti asikurowa kuchinjikwa. Chinonzi Kristu my dimensions akawanda. Kana ari kuna Abraham paanoti Jehovah Jireh, inyaya kuti asangane dimension ya Mwari yekupa kwawo. Moses paanoti Jehovah Nisi, aona rimwe simba rekukunda kwa Mwari, akasimudza ruoko nechingwa pachikombo. So mazita kuti Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Jehovah El Shaddai, my encounters akaitwa nevanhu vachiitirwa naMwari. But hazvina kuti Mwari ndi Jehovah Nisi in every area. In a certain area, ndi Jehovah Shalom. Saka mumwe anogona kuuya otishumira the Shalom part of God. Obva ati aiwapota. Tauro zvemasimba ose. Iye masimba ose. Deuteronomy 8:18. Anoti I'm Jehovah God who give you power to make wealthy. When there is a dimension in God to make wealthy, to be successful in life. Muna Mwari zvirimo. Receive your house, receive your car. Zvine basa reizvozvo. Nyaombe ndeyekuenda kudenga. Yekuenda ndakuiramba. Ko yekurarama unoirambirei? Bozi kana yekuenda wakaipa uchiita zvekudaro. Osimudza ruoko watokurowa nepfuti ugare waenda. Unotoona uchidzikisa. Uri kuda kurarama. Kurarama kune vhangeri racho futi. Jesu pani pekuti aimbomira kuti andei kudenga aiwanza chingwa kuti vanhu vadye. Eating is part of the gospel. Saka uchiona vhangeri panotaura pamusoro pekutsanya, kuzvinyima zvokudya. Kuda kuti kudya itori lifestyle inototendwa neshoko. But pane nguva yaunozvinyima. Kuda kuti haufanirwe kushaya. Nokuti kunonzi kuzvinyima kumira zviripo. The mind of the brother was so dangerous to an extent that the father came running. Sati baba pavakamuona achiuya mukomana vakamhanya, havana kumbomira kutora hembe kutora bhutsu. The boy was naked. Hembe dzakabvaruka ari kuuya kuna baba. The boy hasisina bhutsu. He is so hungry, but baba pavakamuona vakati I'll run without anything. Why? Because the first thing chinokosha is to be with him. Asatawa nezvinhu zvese. Why? Panjera utsvaga bhutsu nehembe dzake. Mukomana ari pasi apa akamuona achamuudza ufeve hwaakaita, madyiro neurombe hwaakaita, kuti mudhara hachakuda meno apo. Ndauya kuzokuudza kuti Mwari anokuda. Kana chechi ikasakuda Mwari anokuda. Kana vanhu vakasakugamuchira iye ari ready kugamuchira. Nokuti zvakatora ropa remwanakomana wake Jesu kuti akufire. Hakuna chechi yakafira iwewe. Hakuna pastor akafira upenyu hwako. Akafira upenyu hwako ndi Kristu. Saka iye anokuda to an extent yokuti waita zvese zvinonyangadza. He's staying saying you are welcome. But the problem yako ndeyekuti mukoma wakakasika kusangana newe. Ende chakaita kuti utende vhangeri ramukoma vanogara pamba. Beware of somebody who knows the scriptures very well, but who is not being led by the Spirit of God. And I'll give you an example. The example of such a preacher is the devil. Why? Because Matthew chapter 4. Jesu anonzi na Satan. Zvidanenza kubva pamusoro apa. Nokuti zvakanyorwa zvichinzi haatendere tsoka yako kurovera padombo. Even the devil can quote scriptures. Aikota kupi Psalms 91 verse 11. Kuti kana washetuka hatendere tsoka yako kurovera padombo. So Satan anoti kuna Jesu shetuka, for it is written. So it's no longer about the written word. It's all about the revelation, the relationship with God. Why? Because kune written word nokuremadza. Jesu akadi kushetuka kuti zvirimo mushoko ndakushetuka. Haana kudaro. Akachaka the mind of the Father, although there is a written scripture concerning that. So ukangosvikawo pariri kuvhurwa, even nemunhu asina kuvhurika, unongoitenda. Because anokutsimbidzira kuti isati tenderero apa. Vese ari kukuvhara ichi togara tiri mushoko. Chese chatopikisa nemavhesi apa. Judges chapter 14 verse 4. Baba not vabereki vaSamson havana kuziva kuti it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines.
Why? Nekuti Samson angati kwa bereki wake, ndiperekedzei kuTimna, ndine musikana wechiFilistia wandaona ndoda kumuroora. Vabereki vana kufara. Why? Because vabereki vake, according to the scriptures, Deuteronomy chapter 7 verse 3, inoti do not intermarry with other tribes. So vabereki vake vanati kudini, washaya musikana akanaka pavana vaFilistia, vana veIsrael. Why do you go to the circumcised Philistine? So the parents were correct according to the word, but they were wrong according to the revelation and the plan of God. Ichokwadi zvakanyorwa ende Mwari hazvipikise. Saka zvinodai Samson anamubvira aroora, aitaura statement yeti ndoda kuroora. Saka Bhaibheri ranga rakarambidza kuroora kwete kuda. Ukaerenga zvakanaka Samson haana kuroora. Pese paida kuroora idisturb pese aroora. Kureva kuti Mwari vaishandisa kuda kuroora. Say a weapon, a platform yekutsika. It was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Uyu manje uyu ndianoroora shoko because anenge achivhura pese paapikisa anenge achivhura. Haisi nyaya yekuvhura chete, nyaya yekuvhurikawo pakuvhura. Uye nekunzwa nekutsvaka pfungwa yaMwari kuti inoti kudii. Ngwarira mukoma vanogara pamba. Vanoziva kutaura kwaBaba. Zvokuti vakauya pedyo newe unokuti ndibaba vatuma. Munoziva here kuti Absalom paakahwina vanhu kuti vauye kusati kwake, achipandukira baba wake achitakuwa, achipandukira King David. Iye kuti zvanzi 2 Samuel chapter 15. Aigara murodhi inoenda kumba kwamambo, iye Absalom mwana wamambo. Vanhu vakauya nezvichemo achida kupfuga mai vasimudza, don't worry. Dai maita munhu anyazonzwa nyaya dzenyu dzaigadzirika musha. Akahwina mwoyo yevanhu. Sei akahwina mwoyo yevanhu? Number 1, haana kuenda paside pemba yamambo. He was in the way. Kureva kuti unenge uri right way but wrong place. Kureva kuti unenge uri right church iri kuparidzwa Jesu but in a wrong spirit. Uri kuaijekwa kusvika kwamambo chaiwo. So Absalom akahwina mwoyo yevanhu. He was not anointed to rule. Mukomana akacalculator. Mukomana anga ane intelligence. Akagona kudhila nemindset yevanhu kuti kuhina vanhu unoita sei. Hama dzangu vhangeri rekuhina vanhu rakachipa. Vhangeri rekuti vanhu vaponeswe rakatora ropa raKristu rinodhura. Ndikatoda kuti ubude chechi yenyu upinde zvindinetse. Kungotsvaga kuti mufundisi wako anonzi anoita nezvo. Orova stereki. Wega unotobva pano uchiti saka ashuwa itsotsire munhu igava. Avatsani vari raita. By common sense I can win you to my church. But kana ndiri led by the Spirit of God, I'm driven to win you, to win your soul unto Jesus. Zvokuti wapinda yedu haisi nyaya. I'm not moved ndakuparidzira urege wapinda chechi yedu hatina vana dhiri nazvo. Why? Because pamunogara kuChinoi, shuwa here kuti every Sunday nemhuri yako unopedzisa wabhuroka nekunamata. Nekuda kungopinda yedu chete. That's my brother Apostle Gabo. Church ndinzwe chakapa baba kumhanya mukomana achidzoka kumba. Haisi nyaya kuti kwawo kudagara achimhanya. Vakaziva kuti ndiye mumwe asina kubvira abva pamba ane judgement yake pamusoro pemukomana ari kudzoka. Saka ndikanonoka kusangana nemukomana akaonekwa nemukoma aparara. Tine vakoma vagere muchechi vari mumba mababa but vasina kubvira vatumwa naBaba, vane mafungiro avo pamusoro peupenyu hwavo vanhu. Thank God for the father who came running. Saka ndati Mwari ndipewo tsoka ndimbomhanya kuhama dzangu kuti musanyeperwe naana mukoma. Kudhara anokuda zvakadaro. Nyasha dzacho anadzo. Zvakatora ropa rake kufira iwewe type yako nezvese zvaunoita. Hakuna anokupa judge, there is no more condemnation. Wakuru kune nyasha dziriko dzinodzikinurwa nekuponesa munhu. Ariko ane nyasha newe. Ari mumba sababa kwete samukoma. Ndamira pano ndakapinda mutsoka dzababa kuti usati wahaijekwa nemukoma. God still loves you. Anokuda ufunge zvakatora ropa rake nekutambudzwa kwake. Dai ndiri nini handiri kufira zvite. Ndine mhuri ufunge handigone kufira wewe, sorry. And I think the pastor wako angakufire.
Also try go mba vunza dzala ndikakanya mungatofa wemi. Anonza kuti shamwari tamushi ndine mhuri. Saka isu sevana atigona asi anogona ndewanda ndikuti ndiJesu. Amen. The door is still open. Tukanzwa chinzi achadzoka zvinova kuti akambouya. Saka kuuya kwaakaita ndokunonzi kuti no gospel ka akauya akafira vatadzi vese zvikanzi ani nani anotenda Mwari anoponeswa. Second coming haisi salvation judgement. So judgment yakuside warning. Gospel is first coming and the door is still open. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. We meet again. Mwari wakitire nyashi. Rega ndi tendere baba vashumire. Vazviti. Amen. Tenda ndi tsitsa. Not yes. Mwari ngawakutsa.